Welcome to Africa and Beyond Television Network, where we bring you the most relevant and timely news from all corners of the continent. Our mission is to showcase the diversity, beauty, and strength of Africa, and to provide a platform for African voices to be heard. Hatisi kumbodzokera kumashure senyika. Hatisi kumbodzokera kumashure. Enough is enough. Ende tinonzwa vamwe vachiti ndakamirira nhingi kana akazotaura iye kuti ngatidai ndiye, but situation iri munyika medu haisi situation yekuti hanzi ndinomirira nhingi iyi. Nekuti wega uri kunatsozviona kuti enda unovhura firiji yako uone kuti munei. Tarisa mhuri yako, tarisa mararamiro auri kuita, tarisa mararamiro akuita vabereki vako. Saka ungava uri ticha, ungava uri nesi, ungava uri chii, titotarisira kutoti mapurisa mutokururawo mauniform enyu iwayo futi tipinde mumastreet. Nekuti imimi dai mapurisa maipiwa salary yakawandisa nemasoja muchipiwa salary yakawandisa, hatai kudomai panhawidzi, but tozoti nemi muri kutosafawo, munofanira kutohorowo mari, nyika yerama zvakanaka. Saka hakuna zvekudzokera kumashure. Itoti wapana tiri kuita propaganda tivarakashi, wapana nyararai hamuna chinhu chamunotaura pamusoro penyika iyi. Nekuti imi muri kushandira ED, muri kubhadharwa zvamuri kuita muri interested nekuti mapiwa data zvenyu, matengerwa kafoni, ndo zvamuri kuda, but hamusi kutarisa life. Andi mazviona, hamusi kutarisa life. Vamwe venyu makadzidza, I'm so ashamed on you, because maifana kunge mutori kana unana ZBC uko muchitoita zvimwe zvinhu zvine musoro kupfuura zvamunosikira muchiita muWhatsApp muchitaura zvisina basa rese. Abo mune musina kana chaminacho, kutengerwa kaakwa ikako, wakutoona kunge amhena kunge munhu wapenga maningi stereki. Musadzokere kumashure vana veZimbabwe, ezvino chaherereka. Musi wa31 Munangagwa must go home, aenda anotandara nevana. Nyika igadzirwe, nyika igadzirike, vanhu vararame zvakanaka. Haisisiri time yekuti murambe makanyarara. Haisi time yekuti murambe muchiombererana nhema dzisina basa rese vana veZimbabwe. Rakati kutauriri, nyika ndeyenyu, hapana vanhu vachabva kuGermany kuya kuzogadzirira nyika iyi. Onai makomborerwa nevadzimu, makapiwa zvicherwa, makapiwa chine. But zvicherwa zvacho hazvina chazviri kushanda, because chiri kungoenda mumaoko ematsotsi. Ndikada nditaure so, kubva chiyadzwa Diamond ye yauya ye yakabenefita chii chatinoti ichi chakati chakavakwa nechiyadzwa Diamond. Vaingoluta vana idea vachisamaridza chomhongo. Nhasi uno magranite stones pagurura, pamutoko, palota, ari kungobuda achienda nemanhingi, achienda nemaItaly. Handi mazviona, achienda pasouthern granites apa, achibva pasouthern granites apa kutoshipa kuenda kuItaly. Chazoitwa we hapana, mari dzacho dziri kungopinda muhome emakororo iwaya. So we cannot continue clapping hands for nonsense like this. Nyika yedu ine huchine mukaka. Nhasi uno lithium inenge ichingolutwa nevana ED ichibuda, ende mulithium imomo ndo mumwe muri kubuda nezvimwe zvichero vachitozvisa imomo zvakavigwa imomo, lithium ematracks achibuda. Nyika yaparara nekuda kwematsotsi. Then odzoka ipapo ogadzira tuma organization twake tokanzi ED chete chichi. That's nonsense. We don't follow that such nonsense. Vana vechidiki sumukai svinurai, ana baba nana amai svinurai. Iri harisisiri basa iri individual, harisisiri basa reparty, but basa redu tese senyika. Mutemo uruda kuchinjwa ndewenyika. Kana akati ada kuenda ku 2030 chete, hatichada munhu ngaaenda anozorora. Handi mazvinzwisa. Mamillions akaba iwayo. Zvakwana. Ezvinoti akuda kumboitawo kuti vanhu vararame zvakanaka. Saka ma-leaders ema-opposition party, ma-leaders ema-church, civil organization, vese, let's speak with one voice. Ndida kutenda Comrade Douglas Ngonzora vakabuda pachena vachidhinaunsa nyaya. Ndida kutenda Comrade Komich vakabuda pachena vachidhinaunsa nyaya. Ndida kutenda Comrade Chibaya vakabuda pachena vachidhinaunsa. Ndida kutenda even Lavo Maduku akabuda pachena achidhinaunsa. Handi mazviona ka? Ndida kutenda vageza nebasa ravari kuita. Haisisiri time yekusikera tichiomberera tsvina nyika ichiuraiwa. Mawo veterans vhurai maziso, changamukai, musabribwe nekuisirwa bhoro. Unoisirwa bhoro kuchipatara kusina mushonga. That must come to an end. Mari yedu yakatorwa naTungwarara. Tungwarara zvaarifana kuitwa ka? Kana tadzinga Munangagwa Tungwarara anofana kuenda kujeri. Guwa matanga iwewe chenjera uri kuenda kujeri. Ende
mari yakatorwa 42 million iyoyo rega yatengerana vharazipi motikari yetungwarara mota dzese dzakatengerana vharazipi tikudzitora dzikudzoka kustate kana kutotengeswa mari dzacho dzodeploya mumainstitution government tigadzire nyika kwete mahumbwe ese ari kuitwa mvura chaicho patepi mhara haisi kubuda inobuda nepai iye jacob mapfumo wacho aiswa muhapwa dzamunangagwa kana asitori mwana wake amune mhuno iye inenge yakafanana neyashona pasi nevatengesi vatengesi ndiani imi muri kubira nyika ndimi vatengesi ndimi vatengesi imi vanhu muri kubira nyika imi muri kuuraya nyika ndimi vatengesi imi nekuti muri kutengesa future yevana vedu moya mopa vanhu mafoni changamukai vechidiki unotengeserwa future yegeneration future yemwana wako ukaendesa kuchikoro iwe obva aita degree oswera achiita basa rekuenda kupusha chingoro mutaundi nenyaya yekuti nyika haisisina basa then ouya upiwa foni wobva waombera stereki vhurai maziso ndini nyoka yemabhunu ndi kutaura so itai mapress ups now because taada kupinda murodhi isi hatisi kuita demonstration tiri kuita inonzi uprising iri very serious than never before vamwe vari kuti manje akomana hatizorohwa hapana anokurova musanyeperwe ende musathreatenwe hakuna ari kuzombokubatai kana mupurisa ari kachasunga munhu this time hapana we demand Mnangagwa to go this month March iyoyi next month but ngaaende Mnangagwa enough is enough We welcome you to Africa and Beyond Television Network, where we celebrate the past, present, and future of Africa. We invite you to join us in this journey of discovery and to help shape the narrative of our continent. Together, we can create a brighter future for Africa and